Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regedzai tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai so: ndiri murume uye zvekare ndine makore 40 years ekuberekwa. Ndakajoinawo syndicate. Ndichitaura nemi kudai nditori nehama dzangu mberi idzo dziri mujeri avo vakaponda vakadzi vavo, but kuponda kwavakaita vakadzi vavo havana kuponda nekuda kwekuti ivo vainge vachida kuuraya vakadzi vavo, asi nyaya yakaitika mukoma ndeyekuti zvinhu izvo zvatakaenda tikanotora ndo zvakakonzeresa nyakanyaka yose iyoyo zvainge zvava kuda ropa zvinhu izvi. Saka mukoma ndakarombawo nekuda kwekuti ndainge ndiri part of a syndicate. Syndicate iri rainge riri remamwe machinda angu ekumbare avo vainge vachiitawo zvekutengesa mabhero. Saka ndakabva ndachizomanikidzwa kuti ndinge ndichinwa ropa. Ndakanwiswa ropa remunhu apo patakaenda kuMozambique tichida kunogadzirisa dzimwe nyaya dzatainge tichida kugadzirisa, plus tainge tichida kuti tose tinge tichiita mari. Saka pane umwe muchinda uyo aiwanzokuenda netruck nadriver vachienda vachinotora mabhero kuMozambique. Taiti tikaunganidza mari then tobva tabva tamupa mari dzekuti ange achizoshandisa muroad tichiitira kuti tisazobirwa mari, because maprofit edu ainge ari mashoma zvekuti kana driver akangokuudzai kana kuti ndasangana nezvakati ende ndashandisa mari pakati nepakati, maibva machizotosara musina kana profit zvachose. Saka takabva tachizoona kuti driver kuti ange achifamba ari ega zvainge zvisingaiti, ndokubva iye achizotanga kufamba nadriver, vamwe taingosara zvedu tichitengesa mabhero. Saka mabhero edu awa mukoma taiita ekutohodhesa, tainge tisingatengesi hembe dzacho 1-1. Zvinhu zvainge zvichitofamba. Ndakatosvikawo pakutotenga imba nebhero, ende bhero rine mari. Ndikatotenga motikari yangu, but pane pazvakazongooma. Ndingangoti kusaidi kwangu ndisingatauri zvevamwe asi ndichingotaura zvangu ndakangozvimirira ndiri ndega. Pakatanga kuoma upenyu ndepamwe apo mudzimai paakaenda kumanyaradzo, ende mudzimai wangu ndakatombomubvunza kuti zvaainge achida kuita ainge ari shuwa nazvo here, because zvakaitika mudzimai wangu iye akakurawo achirerwa nababa mushure mekunge varambana naamai. Saka amai vacho vakabva vachizongosiya mudzimai wangu zviya zvekungoramwa. Saka ndakamubvunza kuti kumanyaradzo uku kwauri kuda kuenda hauzosangani here nemaproblems, because vatezvara vangu vainge vasingatodi kuti mudzimai wangu ange achienda kumanyaradzo, achiti hama dzaamai vako vanhu vanobata-bata. Asi iye sezvo ainge aine chishuvirowo chekuti ainge achida kunoonawo hama dzaamai vake, ndakabva ndamusiya akaenda. Iniwo handina kukwanisa kuti ndige ndichienda naye because ndainge ndiri busy nezvandainge ndichiita. Mudzimai akaenda. Paakaendako ikoko akadzoka achirwara. Ndikati kochi? Akabva ati mudumbu. Ndokubva tachizoenda kuchipatara zvikanzi mukadzi wangu ainge aine bilharzia. But chakandinetsa pabilharzia iyi mukoma ndechekuti akarwara apa ainge ava kuenda kumaperiods non-stop. Ndakaita mwedzi miviri mudzimai wangu ari kumaperiods chete, achingoenda kumaperiods, zvichitondinetsawo mupfungwa dzangu kuti asi mukadzi wangu chiko chiri kumboitika kwaari. Ende zvose izvozvo zvakatanga apo mudzimai wangu paakangoenda kumanyaradzo. You need to be very careful mukoma, especially kana vari vamwe vanhu vekuti unenge wakakura usingavazivi, unenge usingatozivi kuti vanenge vachikufungirawo mweya wakaita sei. Asi sezvisinei mudzimai wangu mukoma akazopora zvake, tikabva tambogara, but tainge tava kusaita mari semaitiro awo atainge tichimboita mari kumashure uko. Ndokubva ndatanga kutaura nevamwe vangu ndikabva ndati machinda, inini zviri kwangu handichatonzwisisi. Tinoti kunyangwe tikatenga kana chikafu ichocho hachigari, tinenge
tisinganyatsokunzwisisa kuti zvii zviri kumboitika, ende mari ndava kungogara ndisina mari. Saka vamwe vangu ndopavakabva vachizondiudza kuti vainge vatori neplani nechekare. Ndikabva ndati plani yei nhai Machinda? Vakabva vandiudza kuti ivo vainge vachida kuti tinge tichienda kuMozambique. Ndikabva ndati kuMozambique, ini ndinoda kuendawo kuMozambique ikoko. Ndokubva tachizoenda kuMozambique. Taenda kuMozambique kuya ndainge ndava kutoziva kutoti dzainge dziri nhau dzekuti paifanira kutoti pange pachitoita zvekutorombwa. Ndokubva ndachizobvuma kuromba, asi ndakazonomanikidzwa kuti ndinge ndichiita zvekunwa ropa remunhu. Ndikabva ndanzi kwainge kuri kushingisiwa uye zvekare kuri kusimbisiwa. Saka mukoma takanwa ropa remunhu tiriko kuMozambique. Patakadzoka mafairo ainge oita business, business rainge rofaya zvimwe zvekuti kana wega wainyatsokuona kuti panapa tiri kurarama. Nemabhururu angu tainge toti kana tichida zvatinenge tichida nevakadzi vedu mukoma taingoti mundege tobva tati muJoburg tobva tagara zvedu kuhotel. Taigara kuhotel mukoma kana kwe1 week tichiita shopping, vakadzi vedu tichifamba navo vachiita shopping, tichinakidzwa neupenyu tobva tadzoka. Tainge tobata imwe mari yakawandisisa zvekuti waitoshaya kutoziva kutoti mari yacho iri kubva nepi, because pandakaona kuti zveurombwa zvinoshanda, pane pamwe mukoma pandakati ndoda kutenga bhazi asi mari yacho yandiinayo haikwani. Paiva paine umwe mundara uyu ainge achiti ainge ava kuda kubuda munyika kuti anga achienda hake kunoretire kuAmerica. Saka iye ainge aine mabhazi, akabva ati mabhazi angu kuti ndinge ndichimatengesa zvinozondistressa, handidi kana ndava kumhiri kwemakungwa zvinhu zvangu zvava kusanyatsokufamba zvakanaka, because basa rangu iri ini ndini ndinoriziva ende machallenges arimo muindustry ndini ndinomaziva, because ainge ambori driver mundara iyeye achidriver mabhazi. Saka akabva achizoti ainge achida kunditengesera bhazi, ndo rakaita bhazi rangu rekutanga iroro. Mukoma nashi kuti ndinge ndichiunganidza mari yandainge ndichida kuno umwe munhu, zvinhu zvokuti unokwanisa kutadza kuzvinzwisisa kuti in one night ndakaunganidza mari yakakwana kuti ndinge ndichizotenga bhazi. Mushure mekunge ndatenga bhazi mukoma ndobva ndarisa paroad, zvinhu zvikafaya, but bhazi iri rinouraya vanhu mukoma. Bhazi iri so far kubva zvarakapinda mumaoko angu rauraya vanhu vatatu. Varauraya so far vanhu ava vanogara muceiling. Mudzimai wangu iko zvino zvaava kuzviziva, but kumashure kwese uko ainge asingazvizivi zvake, but iko zvino zvaava kuzviziva kuti titori nevanhu vanogara muceiling. Saka vanhu ava pavakaita accident vakaurawa nebhazi rangu, vainge vari mumotikari imwe chete yainge itori family kune kwavainge vachitoenda, then vhiri remotikari yavo rakabva rachizoputika. Ndokubva motikari yachizongonorova head on nebhazi rangu kuitira kuti inini wangu driver asazobatwa nemhosva, but ndini ndainge ndichitochekeresa. Rainge rava kutodawo ropa bhazi iri, because muinjini maro mune chidhoma chinogaramo muinjini imomo. Saka vanhu ava mushure mekunge vafa vakabva vachizotanga kuuya kwandiri. Ndikaenda kune vamwe vangu, tikaenda kuMozambique. Ndikabva ndaudzwa kuti ndainge ndiine mushonga wandainge ndichazopiwa wekubata vanhu ava. Saka ndakangonouyisa muceiling, because ndakanzi tsvaka panzvimbo pekuti unongouyisa mushonga. Kana wauisa panzvimbo ipapo zvinoreva izvo kuti ivo kana vakazouya kwauri, vauya kwauri vachida kukukuvadza, vanobva vabatwa nemushonga, because mushonga wacho imagnet. Ndikabva ndati zvakanaka isekuru, ndo zvandanga ndichitoda izvozvo. Saka zvakabva zvachizouya zvipoko izvi zviri zvitatu. Zvauya kudaro mukoma, ndokubva zvachizongopinda muceiling, zvakaita zvokudaidzwa nemushonga uya zvichifungidzira kuti ndiko kwandiri, ndokubva zvachizobatwa nemagnet. Nanhasi uno ndimo mazvinogara. Saka vanhu vazhinji vanoti kana vakauya pamba vanongonzwa zvinhu zvichingokikiritsana zvichifamba zviri muceiling, hakuna kana anotombofungidzira kuti mune zvinhu zvirimo. Ndiyo nyaya yangu yandiunza pano. Kana mukaposta mozondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndiyo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hey,
pakaipa hanzi ndine zvinhu zvandinogara nazvo muceiling uye zvekare hakuna anozviziva asi mukadzi wangu ava kuzviziva. Ivo vari kuti zvinhu izvi vakazviita nekuda kwepeer pressure. Hanzi handichazvidi zvinhu izvi but handisi kuziva kuti ndotangira pai. Hanzi ndakaita nekuda kwepeer pressure because kana uine syndicate rako munofanira kuti munge muchiita zvinhu muri pamwe chete. Ende vanoti ivo vakatya kuti kana vakasaita zvinhu izvi nevamwe vavo panguva imwe chete vaikwanisa kuzoona vamwe vavo vava kubudirira ivo vachisara vari kumashure neupenyu. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Iniwo ndiri mudzimai, ndine makore 25 years ekuberekwa. Ndoudzawo sei murume wangu secret yemumhuri. Mukukura kwangu pandakanzwa nyaya iyi, pandainzwa ichitaurwa nezvayo, ndaifungidzira kuti zvinhu zvakadaro hazviko. Handina kunge ndakaziva kuti neniwo zvichaitika kwandiri, and I regret. Ndina umwe mukomana uyo wandakambodanana naye. Mukomana uyo aienda kune imwe church and aindida mukomana yeye. Aigara achingondikurudzira kuti ndinge ndichiuya kuchurch kwavo. Ndaiti musi wandinenge ndisina kuenda kuchurch aindifonera ubva anditi sei usina kuuya kuchurch. Ndobva ndamunyepera, ndobva ndati nhasi handina kungouya hangu kuchurch kwenyu but ndaenda kuchurch kwedu. Saka ndaingomunyepera ndichimuudza kuti kuchurch ndinotoenda but ndisingaende kuchurch. I regret. Zvimwe kuda mukomana iyeye angadai akandibatsira because ainamata zvisingaite. Saka mukoma matambudziko andiri kusangana nawo mukurarama kwangu ndeyekuti ndakabva mukuchata. Murume uyu akabvisa imwe mari mukoma. Ndakaroorwa ende kunyangwe zvikanzi vakadzi vakanyatsokuroorwa mirai apa. Murume wangu iye akati kwandiri, mukadzi wangu, toda kuti ndinge ndichikufadza, ndifadze iwewe zvikari ndifadze vabereki vako nekuti ndakakuwana uchiri mhandara and I want them to be very proud of what you have achieved. Ndikabva ndati okay. Saka akandibvisira mari yakawanda kwazvo but vabereki vangu ivo vachitozviziva vakatogamuchira mari but vachizviziva kuti mwana wavo ingomwa. Hakusi kunzi ndakazvarwa ndiri ngomwa but kune mhiko idzo dzakaitwa nevabereki zvekare nemadzisekuru edu. Mhiko idzi mukoma ndidzo dzinokonzeresa kuti isu tisakwanisa kuzvara, hatitokwanise kutoita vana. Vasikana vose avo vanoberekerwa mudzinza rekwedu, vasikana havatokwanise kuti vange vachiita vana nekuda kwekuti pane vamwe banguru ava vainge vari munhu ainge aine mari. Saka hanzi zvinhu zvavo pazvakazonodhakwa, banguru vakabva vachizoenda kun'anga. Vaenda kun'anga vakanopiwa mushonga asi mushonga uyu wakakasika wapanduka kudaro vakabva vadzokera zvekare vakabva vanzi kana uchitoda kutoti urambe uri mupfumi uda kukugadzirira zvinhu zvako but handisi kuda kuti zvinhu zvako zvinge zvichizopedza dzinza rako nekuti ndaona wazobayiwa nemapfumo. Enda unotora vanin'ina vako vose unge uchizouya navo panapa. Saka ndopa vakabva vachizouya vakabva vachizonotora vana mudhara vakabva vachizoenda kweya sezvo banguru ava vainge vari ivo mbinga yemudzinza. Munhu wose ainge achitovateerera ende achitotevedzera zvose zvavanenge vataura. Saka vakabva vachizonzi vaifanira kuti vange vachizochekeresa. Vakachekeresa vasikana vose vemudzinza vainge vazvarwa nevasati vachazvarwa mukoma. Wose uyo anenge aine dzinza nabanguru akachekereswa uye zvekare chibereko unotozvarwa chibereko chako chakatopiwa zvikwambo nechekare. Saka zvikwambo izvi hazvisisiri zvikwambo zvemunhu umwe chete asi zvava zvikwambo zvedzinza rose. Zvinobatsira nekuropafadza dzinza rose. Tingangoti ndo zvatova midzimu because zvakaramba ende zvinonzi zvainge zviine simba. Saka masisters angu mukoma vakangoroorwawo havana kuita vana
ndaingofungidzirawo kuti kungotaura zvinhu zvinongoitika mumanigerian movies hazviitike in real life, but ndaiwanzo kuti kana ndikasara pamba ndiri ndega mukoma ndaisarudza hangu kuti ndinge ndichigara panze. Ende dzimba dzamunoona mamwe ari mazimansion, dzimba idzodzo mukoma dzinenge dzakatakura kurema. Dai zvainzi dzimba dzinotaura zvadzinenge dzakatakura mukati madzo tainzwirira, ndingangoti mainzwirira nekuti yeduwo imba yeitukuudzai izvo zvayakatakura. Vabereki vangu vakavakisa zimansion ravo kunoko kuEast Gate. Vabereki vangu vane mari yakawandisa asi pamba panotyisa. Ndaiti kana ndiri ndega zviya ndaisarudza hangu kugara panze. Just imagine kuti vabereki vako vane zimansion ende mune zvose, motikari dziripo and whatever that you want munenge muinazvo, but wosarudza kugara hako panze. Ndaiti kana ndikanzi ndinenge ndichazosara ndiri ndega pamba, maid asipo zvimwe kuda aenda kuoff kwake, ndaisarudza kurara mugarage mukoma. Mufunge zvenyu ndairara mugarage nekuti ndo mandainzwa kuti munenge muri safe. Ndichingoti kana ndikangonzwa movement ndaingomuka ndobva ndamhanya ndobva ndabuda panze. Ndaingoti dzimwe nyaya dzandinongoudzwa nevabereki vangu ndo dzinoita kuti ndinge ndichigara ndichingotya, because vaitondiudza kutoti patori nechimwe chikwambo chinopota chichiuya chichizotidongorera uye zvekare chichizounza mari. Saka ndaiti kana ndikatanga kufunga zvose izvozvo kuti saka patori nechikwambo chinopota chichitouya pamba panapa, chikwambo ichi kana chauya pano ndo chinobva chachizopa vabereki vangu mari. Zvinhu zvakadaro zviriko here? Fast forward mukoma, ndaroorwa ndine murume wangu uyu iyo haana mwana. Ndanga ndichida kuti ndige ndichimupawo mwana murume wangu, but chibereko changu chakadyiwa nezvikwambo izvi zvemudzinza, because izvo zvakati zvinongoda kudya zvibereko zvevana vose vasikana vanenge vazvarwa mudzinza rekwedu. Saka I need help. Ndanga ndambofunga hangu kuti ndotsvakira murume wangu umwe mudzimai, ndongoita sekunge barika ndinorida. Handizivi kuti munozvionawo sei muri yeZimbabwe. Ndozvandanga ndichifunga izvozvo, kuti ndongoita sekunge barika ndinorida. Murume ndobva ndamuudza kuti ndanga ndafunga kuti munge muchitora umwe mudzimai wenumber 2, kana matora mudzimai wenumber 2 tikaita vaviri zvimwe kuda tinokwanisa kubatsirikana. Saka handizivi ndinotoda kutoti muri yeZimbabwe munge muchindibatsira. Kana mukandibatsirawo ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi ndangofunga hangu kuti ndinge ndichiudza murume wangu kuti murume wangu, nyaya iripo shamwari ndeyekuti iwewe uri kufanira kuti unge uchitotora umwe mukadzi. Handiziviwo kana zvichiita. Zvakangooma hazvo vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Ininowo ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndiri murume uye zvekare ndine makore 29 years ekuberekwa. Chandikunza pano inhau yekuti ndine zvinondinetsa mumwoyo mangu. Handizivi kuti ndingazvitsanangurawo sei. Ndinoziva kuti pano pane vanhu vanokwanisa kundibatsira, and I hope kuti ndichawanawo rubatsiro. Nyaya iripo mukoma ndeyekuti ndiri munhu wewe anongogara achifunga kuda kuzviuraya. Handizivi kuti idhimoni here. Ndakatombonamatirwa kumashure uko ndikaudzwa kuti zvinokonzereswa nemweya yemadhimoni. Zvinhu izvi zvakatanga pandainge ndichiri kuuniversity. Ndaingonzwa kuda kungozviuraya, zvekungoti ndaingoti upenyu hwangu hwakazara nerima, ndiri kumboenda kupi, ndiri kubva kupi. But still kunyangwe ndainge ndichifunga zvose izvozvo mukoma ndichiti asi upenyu hwangu huri kumboenda kupi uye huri kubva kupi. But vabereki vangu vainge vatoriwo
nezvimari zvekuti tainge tichitoraramawo upenyu hwakanaka, but ndichingonzwa kungozvivenga kuti asi ndimbori munhu akaita sei. Nanhasi uno ndozvandiri, ndinozvivenga ende ndinoti kana ndakatarisa mukadzi wangu ndinongonzwa kuti mukadzi uyu anofanira kuti ange achiwana umwe murume, she deserves better. Kana ndikangofunga mashoko iwawo ndobva ndatonzwa kana voice, but rinenge riri voice rangu riri mandiri rinenge richitaura neni, munhu achitongoti zviuraye. Kana uchiona sekunge pasina chaunenge uchiraramira, zviuraye. So I need advice. Handiziviwo kuti voice iri rinotaura neni ndikaridzingawo sei mubrain mangu kuitira kuti risazongoramba richingotaura neni, because rinondidisturba kunyange kubasa. Hey, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo. I think vatori neproblem yedepression. Kana muri vana chiremba ngatitaurei navo so that vakwanise kunzwisisa. Munokwanisa kutaura navo mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Please keep on supporting our app. Kune update iriko, munongoenda ikoko mobva mati update. Kana uchishandisa the latest version unofanira kuona panenge pakanzi record confession, nepamwe panenge pakanzi listen, nepamwe panenge pakanzi reels. Paunokwanisa kuona mareels sezvatinongoita kuTikTok, ndo latest version yacho iyoyo. Kana uchiri kushandisa Trenza ine mabhatani matatu pakati pe-screen, that version is outdated. So to get the latest features, please go on your Play Store. Kana kuri kunzi unongo usiri kuiwana, unokwanisa ku-uninstalla, then mu comment section ndichaisa link, kungobaya link, then it will automatically install the latest version. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.